Tribu Zimbo Live TV, and we are at the Tangadura hideout. We are here, it's a sad day for the entertainment industry, where the late Mr. Joseph Tangadura was shot dead last night, and I'm joined by Cody Ranks, the Marshal, Murungu Akajaidzwa. Cody Ranks, how are you, my brother? Kuma Cody, is this your usual place or something? This is not my usual place. Panakangonzwa kuseni kunoku ndichingodzwa nevanhu kuti ndarangwa shaya. Ndatongomhanya pa social media ndichidongozvongorora kuti zvishuwa here. Panangozvinzwa ndikati no, rega ndototsvaga mari ndobata maoko because anga ari mudhara wangu. Saka kutouya kunoku it's my first time, but I can say it's not my last time because ndine mudhara wangu. And I'm sad for mudhara wangu. Kumakoti, vanada kuziva relationship yenyu namudhara the late Mutangadura kuti yange yakambonyasomira sei? Munyasimbi zvishwa makari mudhara wenyu zvazvakambonyasomira sei? You know what? I could not say that I had a strong relationship naye kuti ndaigara ndichienda chimuona kana taimbotaurana pa WhatsApp or anything, but kumaraini kwangu kwandogara uko he used to always come. And pese pataisangana, like I remember the first time patakambosangana, akatondisvikira zvanzi, iwe mufana iwe kunoku ndimufana anombobuda pa social media. And for someone of that level achikuziva, I felt respected, I felt loved. And since then pese nansina basa nenhamba dzake, nansina basa was he's a businessman. So nansikadai kumunetsa, but pese pataingosangana our relationship was like tikangoonana takutongolinka, either ndikumutengera doro kati ndikumutengera doro. It was just like that relationship, tichingofadzana tichingotaurana nyaya at the end of the day. And I'm sad at the end of the day kuti nansina relationship naye iri kuti ndaikwanisa kusvika pa the point rekuti ndaikwanisa kuwirirana naye iri kuti taikwanisa kuita ushamwari hwakabatana. I'm sad, and there's a lot of things that I now think about now since mudhara and it's like why ndisina mbotaura namudhara ndakadai and everything, because he was a lovely man, he was a very very friendly man. I'm not going to lie. Code, you know what? Panashka panapa ndona pane poster re-entertainment, which means pamane showing about it maybe a few days or few weeks to come. It shows that Tangadura muna promote arts industry. You as an artist, can you describe the loss that you feel as artist? You know what? I think for all Zimbabweans and all artists, kubva kunema artists wakuru newadiki, I think kuno ku Mutangadura kunoku was home. Buzi mudhara angasinganyime artist, angasina basa utumbori nezita rakaita sei. Kila tii huya kunoku, Captain Britain huya kunoku, Enzo Aisha huya kunoku, Jasigna huya kunoku, angasina basa nezita renyu. He was there to promote Zimbabwe in the entertainment industry, which is why I come back to the point kuti he was a loving and giving person. Because aibatsira vanhu, angasina basa kuti wairire here kana wanga usingarire. As you said, there's a show that's happening soon. He's promoting that, and he still is promoting that. And that show, I can tell you, it's still going to go on with his legacy. So, Cody, your last parting words, Kona Zimbo Live TV, about what you've gathered about the men. I saw you seated with a lot of people here, and I believe you've learned a lot. What are your parting words to the people watching at home, others who might also want to come to pay their last respects? Utaura chokwadi, Mutangadura angari mudhara wevanhu, angari mudhara wangu, angari mudhara wevanhu vakawanda. And Zimbabwe rese wetu tichimuchema. He was a loving Zimbabwean.
aida nyika yake, aida maZimbabweans ese, aiunza vanhu vese at one community. He started from something small, but he made a legacy for Zimbabwe. And I think if all of us were to here to celebrate his life, yes, what happened, the way he died, it wasn't right, it wasn't nice, but still we're celebrating a life. A man who has deserved everything, who's made it in life. And I think kuti tofana ngomuchema zvakanaka, tichingofara. And parting words, I can say kuti I don't have any parting words, but always what I can say is that wetinongochema mudharaunda chikwa chakaonaka. Thank you so much. Amazinzira muri Zimbabwe kubva kuna Cody ranks the Marshal, rank Marshal 1 Murungu Akajaidzwa. You know, it's like past 7 here tonight koma Cody. It shows kuti Mutangadura anga munagara sei, anga munhu wevanhu aipromota arts industry yedu, and arts industry yedu muZimbabwe yarasikirwa na promoter. Kune vangaita zvima businesses varasikirwawo nechibaba chaita zvekuchengeta mombe, pano pane abattoir, pane butcheries and a lot of things.